Jamani. Jamani. Kuisa ruko mpakani hapo. How. What do you say? Pas la right mida se huyo. Boy. Utasema bila si. So nangani? Kunangana ndio. Alisema setting. Say. Network. Ndio tu Pacifier. Jamani, Pacifier ngomari light. What? Pacifier ngomari light. Pacifier ngoma ari light. Jamani. Chijireji. Una kapasi ore Pacifier andika. Fire kwa nditi. Kanikano light mangoma alright. Alright. Kana kuziva kuti Pacifier chete tinenge tapedza. Usare kuberi. Pacifier stari kuberi kwanonzi Pasmo Matiko. Saka turi zita rako. Wakazokwesa kafaya pamberi manje. Kafaya chete kangonogadzikirwa pafranga. Unotobvira zvekudaro. Kuti zvokunyanya kudaro asi tinenge toda kutira kubvira uri. Wobvirira kupi manje apo? Pacifier anobuda nepaEpatani. Epatani kupi kwacho? Epazi paSolani. Pasolani ndo kuduze nekuSpeedway. Anozi Overspeed. Yes sir. Kana ndisolani bhawa munhu uchi. Maika area inzvimbo Panirwa yangofanana nekuti kuoverspeed womufunza. Panirwa nezve pasolani ba. Panogara. Handinofanira wakafanira kuti kumagaba kunokutengeswa pambari musika panotengeswa. Pane mashops here kana chii? Pane mashops and then mungoro location munogara. Makazopiwa matitle deeds here napresident. Side uko. Ama entorunja na basa nematitle deeds. Kuti una basa nematitle deeds. Aiwa hatizvitsvake chatongokuchisa kungogara. Unobhadhara mari iri? Crowd. Unobhadhara mari iri enti? Hatisi shamwari katoda kuziya. This is investigation kai. Unobhadhara mari iri enti kwepato. Uko. $5 pamwedzi. Man. Mari. Kunoti dhuri. Mari. Ndowayo mawaya koma tichenda mberi. Hayo kana uchibhadhara $15 kapamwedzi wanyeba. Ya uko. Haisi 10. Igeto rinopisa harizochipe zvekudara. Ananya uchipa still. Unobhadhara mari. Akunanya uchipa still. Because one hakuna matoilets kuno kwacho. Hakuna mvura. Saka munobhadhara mari. Kustori ndikuya kuya kunongera vakadhakwa kubembei mapazi chekuti kumustori area randikutaura iro raiwa kwarongeka asi kana muchimbokunzwawo zvenemakuhwa aiwa kwarongeka maona zombosvika mozambuka ndokuziya paovasikupasi paBaorenze Express unoziya makasvikira paBawa ndisvikire kundunowa ndine hama rekuita ndine hama ikuku kana makasvikira paBawa ndosaka hamusukuziya muziya paBawa paBawa ndindo panoipaatabatama handiti mane nhingi roboti futi rakaiswa mai manje unoshanda nesola wariziya karoboti mune wanje marobots mune mangani marobots akazoiswa uko kuzasi kuti kwasola ndogara kwasola njekuje kusari kwasola nugeto kune suburb nekugeto nonzi Pacifier ngomari light amda saka munoimba musambo weruzi Pacifier noimba dance manje hatina kanhingika kuno kukwanisa kumboti paka freestyle like akapera kwakaita yaman vaya vemaunderation itai correction ndiyo kasolution yavana direction zvavava muwindow level sina foundation itai revision muneka confusion cause pari kudiwa tipi meditation pamadecision iwa yamamishani kumalocation wanika formation tosiya competition no explanation apanda dakusesesa ndichasimudza mureza zviya zvekwangwendesa mserendende reza speed auteza zvangu nchirova bhosa ndakabva kumabhoza Pacifier mokoza pizza ovhura pitsokutiza ndichibva zvangu dhasi metsi ndichidzi plaza wandabata ndichapaza zvidobi ndine thasi aiwa muchazviruza arwaita ini ndinobhonga ndotsemura semangabvunza angu magenga nditambe nemapunga ndiri kungonzwa kufambisa makunga kunga masipotsi vachichenga ndagare masibhunga
akakaipa Mawani makazi. akakaipa wakanzwa senyudzi Akakaipa. akakaipa unotogona Ari kupfira. Ari kupfira zvinewe. pamwe wangoshaya ridhimu chaiyo haadaiba zvekuita ridhimu zvaibva zvanyatso aiwo kana kuti producer kuti anozikanwa unorekodha kupi wakarekodha kupi mastudio ndingoenda chiri ko iyi yawaimba iri paridhimu ipi wakarekodha then producer ringori fista wasandairekota unobirwa Ainodiwa zvino. hainobirwa inoendwa nayo I think ichanorekodwa zvekumatime nhasi chingobva panapa kakaipa une future future aiwa future unayo pasifai wazviona senyuti Mawani. mawanika boriti Mawani ya mablamu. uri kubvira Ari kupisa ngoma nayo. Pisa. but iwe producer wako unoti uyu ndewako kwawakatangira ndina studio anonyatsoti iyi ndiyo chaichai because handisandawana unoda kunyatsoshanda nini chaichai saka tinongoti takaendako tichingopusha mawedzi tikutarisirawo kuwana producer chaichai watinoti uyu ndiye sekutaura kwamaita wakatanga ri ndakatanga 2014 2014 yeah 2014 tamuna 2024 2024 une makore mangani pasifaya ne 24 years iwe ke nditire mushandi saka watanga une 14 years man ndozvamataura iwe ke ndoza zvinorovesa zvakutaura unofane kurohwa neningi mageto idzi achi kunyeberwa aiwa ichoka takatanga 2014 apa tamuna 2024 ndinza ne 14 years wadzidza kuchikoro primary tadza nozi chifundi primary dzikama chifundi primary iri kupi kuna nachinhuyo wakabva kumusha aiwa kusimusha kuti mungabva mazoti musha sematauro amuita saka mutaundi here muchino unokuziva here Zvinoi. kwataura Ndiwotunga. anandogareko ndati kuchifundi Kumusha. akutaura kwatakadzidza kwakati kuchino Kumusha. kumusha kusekondari secondary ndazopedzisira kuchemagamba kumusha futi because kuona mazita aya anekaruzisekwazvo Aichokwadi. tosimbisa geto redu iwo simbisa geto rako aiwa kwangu kuri kuno kwandakangodzidza chete vabereki vanoziva kuti unoenda vanoziva varipo zvavo ya varipo vari vese ya madhara chete ndovakazongonotsiya aiwa zvinofadza tonetsere kamwe futi araita anonzi pasifaya ngoma ari laita iye zvakaoma upenyu hwakaradzwa ngeboma mari tichishaya chero shoma sichazi ndinodhoma ndiri geto yuti rinoda kupfuma chero hazvo zvinhu zvichirema hama dzakazima mamwe mabhururu akadhama takanobukwa namhama takunzi mainfama ya takutamba nemachama ratanawo ngoma ndiri kudhoma araita anonzi pasifaya ngoma ari laita connector indaurambe inini ndazvijaira zvebhendopu nemakata sabhoteji dzavanomecha kuandaretavo ndisabrekta ngoma votadza kudzimaketa ndiri gudo guru saka muswe ndinopeta foromu dinomineta ndotsika nyumareta kune vanogona pasi vachandinomineta obvious kuridza bhiti basa ndoita jambof handinei nemaheta kakaipa futi akazoshaika bhiti aiwa daipangowanikwa uri kuona zvaunofanira kuita manje kana wakamboirekodha tsvaka bhiti rinenge zvinoti mhanye rinotambika rei zvokuti munhu afanira kutanga nakidzwa chi nebhiti ozonakidzwa nemalyrics because malyrics aripo plus wo wacho neaction lively nemukadzi mhaya asati kuenda handisatani handisandaameriti kuchitupa chitupa chiripo tori ayo chitupa unacho here pa chasara padini
kusiya kwauyu nokumbarika aiwa achitupa chasara patini wakanzi paita basa panapa unoshanda basa tinoita unoshanda basa tinograft chi kubasa tinoenda kupi noita nezve kubasa kwenyu tochihasela already tiri ngoro mahasilas uri kiya tiri mahasilas saka ndakubvunza kuti iwo unofamba uchiuya kumbari kune maindastry kuno kwakanzi pari kupinda vanhu basa pausina chitupu unoita chi handisi kutsvaka hausotsvaka udangoimba chiti handisi kutsvaka kana ndotsvaka basa daenda tochitakura panhasi handisi kutsvaka basa saka une masocial media handles right vataurire vanhu kuti wabatwa so YouTube Facebook pafacebook ndowanika papeji rakanzi Pacifier Ngomari Lighter, then payoutube channel yedu yakanzi Pacifier Music Official, TikTok yangonzi Pacifier Music Official. Tichiendaenda takadaro kufona number dzepa WhatsApp 0784488 kadzokerere futi akakaipa 0784488 maita basa pick up yourself Kawanda. Yeah, man.